Chakiri body session. Chief voice catalyst, me the pauta ya la nation. Yo TJ Kunz ndinombozifunza panyika ndiri kuraramira chii nekutadza kwandoita kudenga ini ndichazonzi chii zuva nezuva ripere mfunge ndiri kubva kuja muchivi kutadza kwandoita kwaita ndigonyora songu iyi nekuti ini ndoda kurarama upenyu hwakachena unofadza Mwari ndarambano handidi kutsvamugena kana kuraramira mberi kuraramawo upenyu hwakachena unofadza Mwari ndarambano handidi kutsvamugena kana kuraramira mberi kugara ndichingoshora vamweno ndakuda kumbogarawo nevamwepo kugara ndichingonyeya vamweno kana kunyima vanonditi ndipo kuba kwandoita nyangwe vangu wepamoyo wandinochita maiwe handichade kuzviita munzira yekudenga handichade kurasika ndinombozifunza panyika ndiri kuraramira chii nekutadza kwandoita kudenga ini ndichazonzi chii zuva nezuva ripere mfunge ndiri kubva kuja muchivi kutadza kwandoita kwaita ndigonyora songu iyi nekuti ini ndoda kurarama upenyu hwakachena unofadza Mwari ndarambano handidi kutsvamugena kana kuraramira mberi kuraramawo upenyu hwakachena unofadza Mwari ndarambano handidi kutsvamugena kana kuraramira mberi.